mukawana murume pamba pako mukadza kuzvedzi chemba nomuri panofura muri munoona mama poto hasha ipoto yekunamisa kana bread yekunamisa zvivhunze zvivhunze kuti mama bread ari pano asina peri kunamwa akadini Ini murume wangu aigara pamutani. Ini ndichigara kwahonde vhadhi newana wangu. Saka Noa akatanga kuya pamba pedu last year madhuwana. Akauya ine shishi dzaanga inadzo. Nebhara ake resipo nekemfa. Akati ah, ndibhasvika. Zvakanzara maita fadzo. Oi fishi idzi, mupawo ro fishi idzi. Mubikirawo vana tiite madhiri. Akati ah, madhiri acho madhiri ei. Zvakanzara inhu. Musaite kunga mwana mudiki musingazivi madhiri bai. Oi fishi mubike. Ii ndikati ah, inini fishi dzenyu handidi. Fishi dzenyu endai mwodini. Mwobika nemukadzi wenyu newana wenyu. Ah, takabika sadza kupedza iye angorimo. Saka takabika sadza ndokatatoti akakwenda kohira kuhausi. Tobva tamusiya ari mukicheni. Tapedza kudya paya ndipo patakati ah, ngatichiende tovhara chii. Tovhara dhoo kukicheni pamwe wadini wabuda. Ndakabva ndabuda nemwana. Ndobva ndasvika nouya wakadini. Wakarara pasitubhu. Tobva ndati ah, zvakarara pasitubhu. Ndobva ndaenda kwasabhuku wedu. Ndobva ndasvika ndobva ndamutaurira ndakada ndizvezvi onini bawapudinzudi wauya pamba pedu chichi aine fishi dzaanga ainadzo chiti ngatiite madhiri udiidii saka wasvika tiubika tazotodyira kuhausi ndosvidzoka kuda kuti ndivhare dho ndosvika munhu akadii akarara mukicheni saka ndauya kudini kumutaurira akati aiwa zvinoisi regai ndidii ndifonere mukadzi wacho achibva afonera mukadzi wacho achibva auya indiko ndipo pasabhuku chibva ndamutaurira zvakanzi ah uyu murume wenyu uri kunzi warambira pani pamandimusiya chibva taenda tese nemukadzi wacho nasabhuku chibva tasvika tisati tasvika pane imba iri panext pedu tisati tasvika ipapo iye wanga atobuda atoenda dzimba dziri ngechepazasi pedu kudai ndikati ah zvakanzi ah haasiye here uri kutaura zvasuku ndakati aiwa maipudini imimi tangai masvika muna tsekugutsi kana kuona kuti zveshuwa wabude here kana kuti haasati tibva ndasvika nemukadzi wacho sabhuku anga asara akamira ugeji tibva taona zveshuwa wabuda zvakanzi ah wabuda zvakanzi asara ndiye uri kutaura zvasuku indobva ndatopinda mumba mangu nevana vangu tobva tatodii tobva tatorara saka iye vakabva asvika kumba kuya kuzasi kuya kuya ari kuita futi zvakafanana neizvozvozvo ndopaakabva adini arohwa nemusikana iyeizvi achibva atemwa nezvidhina achibva adini dini kobva asimunzwa kobva aenda kumba kwavo mangwana acho kobva aenda kumapurisa so vadini kobva apuhwa mutongo wake waakapuhwa ikowo kwaanga aitira izvozvozvo kobva apuhwa mutongo wake kobva ati gore rapera iri muna February murume wangu akashayika gore rapera muna February ashayika February iyeyi vaprudenzi wakauya futi muna February mache mopa kandoshayika murume wangu zvikanzi ah maita fadzo ngatiite madhiri oi fishi tiite madhiri uyu mukadzi wangu wabuda waperekedza muchembere paonini kumusha kubota nekuti mai wavo iwo wa tinondogara panext tinondokumbidzana tingori padhinhu padhinhu zvanzi ah ngatidini ngatiite madhiri mukadzi wangu wadini wabuda waakaperekedza muchembere kuenda bota ndikati vaprudenzi muri kundiitira zvipi fishi dzenyu ndakati endai mohiyana yekumba kwenyu newana inini zvendinazvo zvakatodii zvakatondikwanira ah kobva aramboramba aripo kobva aramba aripo kobva azodi kobva aenda kobva ati futi kechitatu achibva auya futi
Ai vati gogo, achiri ugeji urei, apina mugeji. Saka mwana wangu mkomana akabaa miraba dho. Zvakanzava mama wangu ari pere, zvakanzi mama wapo ba. Ndanditori mukicheni muno, zvakanzi mama wapo ba. Zvakazuruti mama wapo si. Zvakazi ndiwo zvendirikutaura zvekuti mama wapo muruda chi. Ah, vangu taura, waingouya manhu here, pese apa waingouya manhu here. Ah, obva ataura zvaakangotaura, obva aenda. KG4 achibva auya futi muna KG4 akabva auya zve muna August. Vakashaika umwe bamukuru wedu anga ari muhovhedhi, vakashaika iri mandi. Ini ndo vandati, ah zvemahovhedhi zvinomboendedza chiti. Inini regai ndidini zvendisina chinhu mwedzi zvawapera. Regai ndimbomhanye kupi kwamutare kotora kamari kekuti ndidini. Nditsvage tsvage zvekutenga nemhuri handisina chinhu bamba mangu. Chibva ndabuda chipiri ndobva ndadzoka china. Mwana akazotonditaurira zvenhamo zvatopera. Aibva ataura akati ah mama uyu baba Prudence wakasara achidini achiuya achiti anzi mama wako waripi. Ndiri kuda mama wako mai Prudence akaenda kupi akaenda kunhamo kusahumani. Saka ndoda mama wako akati mama hapana kobva aenda. KG5 achibva auya tatorara achibva anoka padhomu. Mwana wangu ngomana achibva adaira ndanditorimo. Mwana wangu achibva adaira zvakazi ndiani zvakazi ndine baba Prudence. Zvakanzi murude. Zvakanzi mama wako ari pei. Zvakanzi hawapo ba. Zvakanzi muruda chii. Zvakanzi ndati mama wako ari pei. Ndikati zvakanzi ah taurika zvemuri kuda. Ndozataura handiti ndikutaura here kuti mama hawapo. Zvakanzi ah kuti uri kuramba kuti mama wako aripo kune vamwe vachatero vari kumashure. Saka ndopakabva pabuda mwana wangu akati iya muruti wamwari kumashure wamwari kumashure wada kuuya ndiani wamuruti waruda kuuya. Ndopakabva pabuda mwana wangu ndingori mani nazvo ndakambotaura. Ndopaakabuda mwana wangu kobva amuti amudhara iwo wada kujaira panapa ibva panapa. Ndopaaka mundundurudza achibuda gedhi achimundundurudza achibuda gedhi. Amusvitsa gedhi ikoko. Ndopakabva pasvika munin'ina wacho. Angori anamai acho akangoita pabari kamaanga ari mapostori. Mwana wamainin'ina wacho achibva atosvikawo. Ungatoneka mwana kanga aina kuarudhokwidza. Ndopakasvika arudhonetsana nemwana wangu. Zvakanzi ah uyu takwazwa chii chiri kuitika. Zvakanzi ah uyu mudhara uri kuuya achidini. Achida kunetsa mama wangu achida kuda kupfimba mama wangu. Zvakanzi ah iwe mudhara iwe takasokuzwa udhara kuti urudini. Uri kuramba uri kushungurudza mukadzi chii. Menhanzi ndopaakabva adini arohwa ari kunze kwegedhi ikokoko hapenoti vakarohwa nei pagedhi pa ende handitori mba. Saka paakarohwa kudaro mwana wangu akabva adini haana kuuya kutaura bako. Ndopaakabva adini mwana wangu achibva aenda kotaura kune mukadzi wacho. Zvakanzi ah uye mudini mutore murume wenyu wadini warohwa. Mai mukadzi wacho ndiwo paakauya achibva asvika. Mai emukomana uyo anga auyawo azoona iziyo iyi achibva auya zvakanzi ah chii chaitika. Ndikati ah ina ndisitombozviziva apa kuti chii chaitika baba Prudence wauya arudini ari unoka padhoo achitaura zvaanga ari kutaura. Saka abva abuda nemwana saka ndisoziva kuti chii chaitika. Saka vadarozvo mukadzi wacho achibva adini achibva asvika. Zvakanzi ah imimi mawo ndidaidzira munhu wamatodini wamatopedza kudhara kobva atodarika achienda kwani kwambuya wacho. Akati ah mai mbuya mai mukave mukomana uyu akati imi muno akambuya zviri kechii
Saka kechitunga choka kazvezwa apa muna na December eh ndoka akauya abva atomba ndoba akatidi kuti napo ndakanga ndataura wana banguru ndakati ah ndizvo zvirudini zvirikuita mfakos aibva ati ah isusu wanyanya kudini kuti dherera wanyanya kuti dherera pamba nekuti hapasina murume ndati ishakunga zvadini kuti akachongwa akazi kudini iwakanzi tuda mombe kuri pano kuti kongoro yo nini dherera pamba pawanga Iyo murume wacho waruta hoyo ashipo isusu tataka waka ini nanda kawakana ngati nebigana ndakuranya ndakatero byuti ndakatero byuti ndimazao dziya apa dzangu kutanga apa dzene saka kuti nditi ndaisvika kafaiti unanga garande kusvikiti pamalitsi yai iri kuitika vange kuti iyo kuti ndakasvika kafai iswe bam isabot not about makati katakani maishikarini mosva yenyu ndemaisvika pamba pemunhu munhu asingadi kuti musvike pamba pake masvika pamba pake maiuya nemashoko aya asingafariri saka
ende mai uya zvine chikafu chamai uya nacho chaasinga fariri ndiro ndiro pazwa ndiro patoka kuzwa chitema handiri nyi baba ukangova usika chandiri bomba papo taro ri bomba panga changa ndiro handi zve changa ndiyo kaiva makambo chaiva here makambo chaiva here pamba bomba eh ini ndaka shika ndubunze ya chimba kuchaiwa hizi baba eh bomba ndaka niwa makadiri yule ndo sana makadiri bora sana bora kipeo sana bora bora sana ndo bati kunina zvino sana bora makadiri we right ini right ndashika ipapo ndubve kutengesa ndima dzangu baba awaitengesa fuya nguva yangu tawaisa waitengesa fuya eh dhiroria Rumo cha chipu andi ndengo shika ndiri tambana dai ndazo chai wai ni matotora meka kuti aitengesa fodya yediri hori murume wacho achipo murume haasipo meaning kuti diri hori achatengesa saka imingi manga muri kudei baba inini pandaka shika pamani musiro shika ndizo chai wini andi na panyara dzemuruma wacho hai ndochizira iti ndobva ndaonawo kaindi yangu yakaite bhodha saka kaindi yevhaya nezvimasimbi zvake nevanamugadzire bhodha rake size 3 ndagadzire bhodha rake size 3 akati sanofa kuti ndichava ndeizodini ndeizoya ndeitore bhodha repashadini panyara dzapa handiti mari iye haana kuzokwanisa kudini uya naye ebva achizouya ebva auya vanotaura ramhani ndakaze kuiona maone $5 imwe yacho 5 ndikanda kuzobva zve kuchechi kuhonde river ndichauya futi nechi neimwe 5 ndirondisana tati wakachairwe ndozve ndirondisana inini mari yangu yandakachairwa yandaende kubvunza pamai yavo ndiwo wakabva waya naye sundoracho mari iyo iclient yanga iti ozondimari ye client yanga iti ndichazopa mai saro waka ndichazopa mai mandiusaa uri kuchairwa iwewe mari ye client handizi yanga iti ndiro mari iyoyi uri kuenda pamba pemunhu wausina kukweretesa munhu ari kupromisa kuti ndichazosiyira John mari yako John mari yako haisati yako iwe woramba uchienda every day kuti John ndauya kumari yangu ya mari yangu ya zvinochaisa mari yako kana yako uchazodii uchazodaiwa kana uchazopiwa mari yako mari yako wakazopiwa here inini mari yangu handiyo wakabvauya nayo tabvuka hekwai mari yacho yanaitoa kuti una kuchaiwa kwandaitwa mari yangu ndiyo wakabva apiwa futi ibvauya funechi nemari iyo mari wakapiwa after wachaiwa mini kuti mari yakauya after wachaiwa mari yakauya ndaachaiwa asi mari yobva yazodini yobva yazodini hazvirevi kuti chakakuchaisa imari because mari yanga isati yako mira inini dambudziko rangu ka ndekuti munhu wauri kuenda kumba kwake handiye munhu wakapa bhodha handiye wawakapa bhodha pa ndiye wakapa bhodha hero musatipedzere nguva ba murudzwa bangu musatipedzere nguva kumba kwamuri kuenda hamuna chiriko chino kufosa kuti munge muripo hamuna kukweretesa mbuya webhodha ba saka hamuna raiti kuenda kumba kwake haasi kuda zvekuridzirira zvokukaini
Every week if I look for a baby, I'm a photo, no, I'm a photo. No. Saka kalu kenyu. Wani mapoto. Munonama mumazo mahara mapoto. Ndo saka mapoto asito kuda kawaza. Uweza mazo munonama mahara. Mwizo kumbira ozo, kumbira kusele. Unwe ne fish kwe koti. Ufura uti eleka na uri yoko na urara ni mkazwe munu urari na ne fish. Fish de dora. Fish de dora. Alright. Mutu wazo ya kutu wa ni mkazwe wako. Wala na mkiche. Yanga itini ya esu kwele jiri. Mukazi wako kazeta kutaizwa. Iyo watu unana mkiche. Kura amba utandivi baruba. Anora na mkiche. I'm sorry, Eda. Yes. In that in 2021, the Kafuni on Sabu muna Mamma September. Bate nga foi eke, baba za bate maita fazwa ndi peo paper ku pemera. Ndikati ndi paper ku pemera ndi naba asidaita fazwa anga ari ku mukororo wako. Ai, ndi anga dai kutarisa mabhuku ake. Hino tapazwa hapo pauri kwa Dorisa so. Padzi pai garo Dorisa spacho.
saka pataka batati batati awora saka kati chenda todini to mutore ndo pataka pataka pamba pao pamba munini wae pa pataka ko barna ndo dai meruti petro ati cross road kwenda pamba mimapamba mimandibutsira to pataka batas kodi ye kuza so uyu mukoro wangu ku form 4 ndo baka bata ah mama handi baba era ndo rais kuza so mama ndibutsira ka bata aiwa ah baba bude madagira kaita handi ambo muka kutikepi kuza so kobo. Saka saka kusema mbila kapa sara paroda bata achishika ini mimuruo mota kiseje muta wati asinda sanga isura tarawo zasuko ndiye kipata shika shua bamba bamba nizia kinodi ndi hatina umuona tipata kuda hando petaka sotero wago sasuka na tuliko wango hae doko tukwa kuna tafazo hoi wako hatina nwa ketena na duro hiko vwane sana na duro hawa bato wa pepe kia ndaka sipi kwa uma kumisa pepe kia tipata waya kumba bata gata muna pangbacho baka zoere baba andina andina chendusia chandazo siyede ishi ishe musuno musuwa 8 Oktober kurea peratabai. Pangwacho pa patri pa wele ngandi super sia. Pandruza ndipo pepe spa 2021 na 8 Oktober. 8 Oktober tafatwa wake mkoro wake. Akawe pamba pangu mswa 8 Oktober ili Sunday manje. 2027. Baba kufika pamba pangu. Shukazi mai putende yakoti ndimutoro mutore baba kudenza rumba kodo akadaka. Tiba tapa pamba pangu ne mkundo wangu akarwa kwamtari. Ne mwana wangu ndutora 27 ndikamusukuruka. Tapata kwira. Tikatanga dishanse mbrunzira kwambuya mai doka ino ndiana nyenye shansa kana vipi kuba kwenyu. Tiba takira takafika samfa kwa sawaka rapa kuti. Pachi digeta mandi nsira ini. Geta mai kuru angwi. Kwa zimoro wana wakagirisa no dai. Samfa kwa sawaka rapa rodi baba na maita fazi kwa uyu. Na mbuya mai doka mai waban mediu. Na baba wape chunya nite mruma nosi takonde yanket. Duwa wakashiva takashika waripo. Dati kwa niyo waripo. Adina oso mosko tisana na oba. Tichimo shika baba wape chunya katako wababu. Ah bai nini. Matu gona mawe ngati akuru munu kutako wakutende bi. Kumba. Saka tisa kata kula bangwa nongwa ngakabata lai telefonu dai. Diba nati ha. Koi nengaro ba kusaribu mkumbo. Chi, saka yo sanso kosa bakasa ndu funo lai. Do baka bada mai ku deza sada kada chi makumbo anga. Do baka kosa da bulodai. Ko tsa so bama duguno udziko akate mate. Saka na do ndo kangu bisa muru mabuti mai sin ta bati da dune sana ba kwa shaka rubuta na yongo. Ndi kuri mai gori ko ni bara mai yongo bana baba na ko ndara bulai mende maka da ko muno sai bana ba musina ta baba. Saka do bana kata mai ta bazo man de zire mato beza basa kudai. Mata mo zwaka ndi andina cha ndito ziwa mai ku denda to boko wa mo bai ndi shuka ta ndi so zeba ku to mini bata kata bana ko ndo zwaka di. Ndo zvakaita. Saka ndakapanda pane mwana watete wangu mukoro wakanga auya. Ndakapanda kuti gaine ndokudai dzai aya ndibatsira takura mutende pi kumba. Ndakamba panapo ne hapo kana wana baba wapo. Tafadzwa wapi mukoro wake ndipa bandi mai kudzoka ndi ndoro zvaiti. Ndipa ndakamba dzoka. Zvikazi ndafadzwa mai kudzoka. Zvamuri kuona baba kudzoka dai izvi. Ndimedzi amutema ne simbi. Ndazoto vheneka wakudai nini. Ndipa ndaona aya abatu ndichi mfana ari vheneka ndi kadapo na chamaita musa mundu ndana ari munhu adini akwa. Saka mhazo vatu kanoka vatu rose namaita munhu kuti ah Mede ya buda mbandu kutubula saza. Ashika ite zunja kata nguwa hii achi ipana bangwa ya hapa bamba. Mkazi ni mede ya dini? Aita ishi. Maita kwa waka bako na mbuya baito. Wana kuna mbuya bawa mamba kwa maisha maringa kwa nipano tonsa mamba maraini bebi. Paru kwa shaka bawa nime tuya. Wamsha. Saka kwa nani kutazo wamu suguru wangu ya tau ya hapa. Tope takashikira na nama ya maita kwa sikuwa patau ya hapa. Takutu kari chita kule chi. Munu tene na ya kumba. Iye samba kwa sabada ya wajwa. Mtakuri ya mtaze ema kuri sawe ya ndone panda dini. Panda kwa hapa. Ini ni bana tadi dai zima kurisa ndaku chifunga kuti watema uyu watema uyu munini na wapi tikatai zima kurisa muna usumba wa usumzana wa kusumzana kunga wasumzana zwana wanya munhu zvakaripa takure munhu tende kumba tozofunga zvimwe takumba ndo baka baba chiti maita pazwa tatu kumbira maita pazwa bhara maita pazwa pati pabhara tipata takura ndaka tatu dzikatinga maita pazwa uyu nambuya maita kwai takata ndakumba rechima ngwana makuseni bwana meti akafuma kwaina mhai wake unyakutema we mai gurunda ya very sorry ndaka ita katushuka ndikoro bharo pambora mai gurun very sorry ndaka ita nanombo zonda akakwadza mukoma kudai. Makatemere mukoma endi nini sikuti ndabe soro yenyu ndini ndaku ndani ndaona sibi makatemesa mukoma wenyu nekuti makamutemere because ndiku gara vanakata mamfako sanza nambo zvona makanetsana mukoma wenyu ndikazi ndini mai guru sibi ndakanononga kwa mandipisira pana tema bharasa andi sito zvanda kaina kaira sibi sibi wow saka inini izvo ndakuchita mai guru mukoma ngobika mabodo ndaona ndangwaza achakwanisa kuti tsvaka hunzi mabodo ndichachote mahuni imi mai guru mozotakurisa ndibana namura mudano bamwini mimi huni kusateme ini Mati magati mimi ruda simbi. Ya mate mimi makate mimi. Ne rize. Mwai magati ruda rize. Ehe. Ndo kuti ini ndaiziya kuti uyu samba kwasoi. Na bwana mwe kiyo. Ona mbura kwa bonesa na bakuti titi pa mama graja haya haya. Ndo zvo ndakaita izvo. Eh. Saka bwana mwe kiyo bati mai grand chusi mbe yakandibata. Na nhasi ndo yaiko kuti ndisi mbe yakandibata kuti chicha kandibata kuti tene chi. Mukoma kwoza nesa mbura ndakabonetsa na mukoma. Zvakanaka. Isu imane makuseni. Ini ndibana kuti huni musatebe ini. Mai chakati mai ndina murambidzi.
Dobe takapa ngadi, sanetsira.
Shiva wambuya ya uchanga mili wakabu wafoni ya mapulisa wadu mabuwa manu bana poru ndinezi mapulisa anerosho waka pindula pindula ya baba mbuya hako hati mfako swadi shizi hausu baba na duda ubezo unishizi kwa hini kwa hita pana hapa hini wani tere ndaka simu kashua padari ni bandani ya kumara hini bandani ya kwenda $5 bandani ya banda waka bata baba na ripaya bandani ya kumu muswasi 25 December ndaka wafoni ya kumbu mapulisa kwa rudo ya uye mfako surudu ya kutu kukua mapulisa waka shizi eshena ya obeti marina. Wah, zina taruda. Dikatakan benar mana kita berdua fight. Datuk, dua pada zona putih sama dengan musuh hari irata suka guna guna hati. Gua bani nyai aku iba, yang dino siwa. Oh, sekarang nyai Malaysia. Malaysia. Ketemu rumahnya nggak rugi tak apa apa. Ini nih coba dapat ini tidak dulu zat tidak kata ini kakak apa kan tidak apa apa. Ya tidak. Right. Barungundi pesa wana asi changa mili. Ndaku chito kumbira o sinzi maima ndumtsura wali mwone mwana wawo. Magafa kwa kwenda kukoti. Banduda wali bandi chekele unuota nasa anza isa teya buda. Tanda kukoti na baba mnini. Baba mnini uruti nini ndaka siya tafazwa ndia nganani. Baba prudence. Ini nanti sihiku tu akakonda munu ndia nisufu da tafazwa. Ngoti huyu wakato na kafaranda bama tukusira. His wife, his wife, achibvuma zviro zvake. Nhasi maenda kuma X-ray, maenda kupi zvese maita. Madzoka zvese zvabuda. Baba munisamiro akutanga kutaura kuti handini bandakasiya munhu ari munhu. Asi baba munisamiro ndiyo kutaura, ndiyo kutaura kuti maikuru. Mukoma very sorry hamina mweya wakandibata. Ndizvo chaizvo. Maikuru, simbi yandakachaisa mukoma ndakabva ndamwira sapamba nemutsetsa. Ndiye ka maikuru. Mari zvimwe zvese izvi ndichakupai asi hombe iyi ndichazokupai leta ndiba vamunisamiro ndiba vamunisamiro andizvo vamunisamiro ndiyo kuya kuti kutaura namukoma wake kumba achiti mukoma sori ndizvo ndizvo ndakaita nhasi uno baba vamunisamiro obva ati handiri kumboziva kuti chii handini akuramba kukoti basi pakukoti kwati zinhu akuramba. Matthew, interest yake kuna mai madimutsira ndei yekuti aizotsika pekuchaya mune mukoma wake kana kuti zvokwanisa kunga zviri kuitika zvinokwanisa kunga zviri kuitika ngezvekuti tiri wanhu wenyama mukoma pamwe wakaenda kuda kofemu apa ari kufemu honge munini ekuti ndiri kutraya kuti ndiyase kuziva kuti interest yasamene yekudefenda mai mandimutsira iri papi yekutya kukwadza mwana wamai kuremadza mwana wamai ngekudefenda mutoro saka ndiri kuti interest iyo inondisiya ndine mhuri yakadii yakawanda kuti nyayenyu iyi chiuyesa kuitika apa chimbori chii pamwe probability ndeyekuti kuti mai varambe baba mukuru inyaya yekuti vakaziva kuti ndikafamba nevana vanyamurwu wese nguva imwe chete iri hazviiti kana kuti handisi kuti ndiyo zviriko ndiri kuti mibvunzo yandiinayo yandiri kuzvibvunza kuti sei munin'ina handina kumbozwa rekodi yekuti munin'ina ainetsana namukoma hakuna
handina mbozwa rekodi kuti muningine aisvika apa handina kuizwa handina mbozwa rekodi kuti muningine aisha mari yemwana wamai apa handina asi ndongozwa muningine wauya nesimbi watoremadza mukombe watoremadza Kopeza kuti imepo. Imepo yang dibata bela. Nah, nasi imepo. Imepo ini pasti zaman. Kamu nggak bisa dulu kayak kontrol bank nggak? Kamu bantah kamu nggak? Asyiknya nyuwe. Nyai itu cai-cai. Kucu agak itu buat sudah sesi. Asyik handi yo. Nyai. Nyai itu dia kucuza. Content kuti bambo makataurirwa zvekuita nedadi asi hamuna kuita mune mhosva pachirungu trespassing kusvika pamba pemunhu munhu asingadi usina mvumo yekuti usvike pamba pemunhu Ukaenda ku criminal court imhosva. Yeah, it is trespass. Imi mbambuka, mungazvidefenda mukadii. Hazvina basa. Asi nyeri mukadzi wenyu chaiwo munorora naye mumakumbezi. Wamunotata naye mumakumbezi. Wataura kuti wakatombodaidzwawo kuti uye mutore baba wakarara kukicheni wakadhamu. Kitchen isiri yeimba. Kitchen yamba yamba. Saka you can try to defend yourself. Asa zvibatsi kuti mai watotaurawo ndiwo witness. Yekuti zvechuwa murume uyu mukicheni wairara. Asi mai haana kuzotaurawo kuti kurara kwaita mukicheni. Havana kuzoziva kuti baba wanga wari kudini. Wari kutaimira chiro chavo. Saka chimwe chandaona pana baba. Baba waitotsi. Ndiri kubva pamataura maimi. Mati mai wakaenda kwasabu baba wakarara zvekutadza kumuka zvekutadza kumira mukitchen mamai manimutsira mai manimutsira kuenda kuna sabu kuti uyambise munhu mukitchen asi chakashamisa ndechekuti musati masvika kwamanimutsira makazwa bambo avo waakutaura wari uko mini kuti wanga wasunuka asi nekudhakwa kwavo wanga wasunuka sei Baba wanonyipira mamba. Maramba duri wewe. Ah sana madumba. Wanonyipira ndo. Kunyepera kudhakwa. Asi ziso riri kudini. Pfungwa dziri kudini. Ndio zviri. Kana iko kadhakwire iki kuti zvita mbiri yekudhakwa mwana ine kubva kudhakwa zvekurara. Every time kudhakwa kurara. Every time kudhakwa kurara, pauri kurara inzvimbo one. Uri tsuro here inozikana nenzvimbo yekuzikana naye dhakwa inorara pakati. Kose musina kumborara wapaimba ipa next door. Nekudhakwa kwenyu, sei musina kumborara waimba ipa next door. Kana madhakwa munoona gedhi rimwe badzi. Neimba ine kara one badzi. Dzimwe dzese hamudzioni. Chinoti mufure dzimba dzese dzimwe dzimusingambopindipo chii ukwana mukadzi akusunga kuenda kuna sabu iri mizu kuti akuda rubatsiro washupika kuuya kwako hazi kufanira mashoko ako hazi kuwafanira fishi dzauya nazo iwo waidini umbochinjwa lazo waenda nefishi mangwana waenda nebhurira mangwana waenda nemitsuro kundoramba iri fishi nawafishi Kuna bari fishi kawa fishi. Uyu mukadzi kune penje. Unotaura nhati kuti ndaitoenda kutaura kuti kana zvasara ndoenda kutaura ndotora tumati kwangu. Ndoende turi kwangu. Saka uri kuenda kune munhu uri kubva aiya kutambura. Uri kuenda kupanga munhu uri neshuka, nesauti, nemafuta. Zvirimo. Vamos.
tingatendere ya rubambo tikaita sei apa kwakuru kufadza dungu kwatatu kuti tiyase kuona hunhu wenyu asi mhosva yenyu yakatongwa ikwashe mumwawo mupotedzi mukataurwa zvekuita asi hamuna kuita makanzi muite saka dariro zvarungira chete is just upholding the decision that one had kuti endai mobhadhare mombe yekupinda mushame wanhu muchinyenga mukadzi wemunhu muchifosa mukadzi iye asingadi kupinda mushame munhu munhu asingadi imhosva yakazvimirira kunyenga mukadzi wemunhu imhosva imi mendai mobhadhare mombe iyoyo kumhuri ikoko musazoti kana madhakwa dhakurai kumba kwenyu kana mafunga kuda mukadzi endai kumukadzi wenyu inga mukadzi muri mushore yemukadzi ichi inofana kuita lesson inofana kuita lesson yekuti one don't take advantage yema widows munhu akafirwa haisi mhosva munhu akafirwa hazvirevi kuti munoita zvamunoda naye nguva yaunoda no respecta munhu afirwa chandaito expecta kuti maybe since maitaura kuti maitamba nemurume wacho paitengeswa diri hori muchingotora diri hori muchifambidzana because muri padhuze nepadhuze maifanira kunga muchitobatsira kuti mbuya school fees yewana iripo here mukaona chamaona muendesa kumba noti kuti muruda kutoenda kuteka advantage yekuti umwe mukadzi zvaanoita murume wake waanoda zvinoita rudo zvinoita zvinoda rudo munozva zvinoita rudo umwe munhu akapendera pamunhu munhu iye akafa nemafeelings emurume vake you can try whatever zvoda kutry ndikuita sei asi haudini haubudiriri because munhu yemupfungwa make zvatodini saka imimi varume ndinoziva kuti mune dambudziko one munofunga kuti shirikadzi dzese dzinotambudzika kana kuti shirikadzi dzese dzinoshumira varume aiwa chandoziva vakadzi ava shirikadzi kana isiyiwa nemurume iine wana pfungwa dzake dzese dzapa wana love yababa inoshifta kubva kuna baba kuchiuya pachii pawana asi imi varume vakawanda hamuzvizivi you want to take advantage yewana ilesen siyanai neshirikadzi dziregedzei dziinjoyewo life yani yadzo waregereiwo waite zvauri kuda nemhuri dzani dzavo imimi nevakadzi wenyu nakirwai muri kumba kwani wenyu tiri tese bamo yes mai madimusira takagarisana kwenguva yakareba ndomudzokusa pichana padikidiki taiwirirana chashayawo mwaipaumo chashayawo mwaipaumo murume akatofa ndiyena kuti vasamupakosotendai mutora mukadzi wenyu tinyaya dzemurume wake wenyuta wakati muna june gore iroti murume akatofa mai takazwano akabvayo akumba kwangu tasangana ari ubvaugare kuhuni kwake mai kuti ndirikumbirawo mabhuranji emuriro ndikati unozoya uchitora mai tafadzwa kana ndine mukafa ndakabva ndamuona senhasi mai tafadzwaio kusahuma ndikuti kuda kwagadzwa masero mangwana chitatu mai takabva akadhorati mai kudana ndimbaya toenda kusahumati mai kuti ini takaenda kusahumani mai takabva akasara pamba akabva kumba kwake akadzoka kumba kwangu abva asvika pamba pane murume uyu asvika pana samupakosa ndauya ndandakakumbira mai kudana mabhuranji samupakosangoti endaimo kuti mandakakumbirana endaimo tsvaga mabhuranji imi garden aenda kutsvaga mabhuranji avo garden mai takabva akudzoka ndope ndakasvika api takasvikirana pamba akuchidzoka nemabhuranji akaya mabhuranji emuriwo saka ndoda kudzama kuti muone kuti vanhu ava taiwirirana kwete kuti vanhu vaitaimirana kana kana vaitaimirana havo nhaiyo Yeah.
Iyo taizwa hiyo, yakanaka, yaragizwa kuti munowirira. I have got no problem with that. Ndo zvatofungwa ndo zvakanaka. Asi chatirongwe tichita chete tidini tiganure. Kugana kuti baba ngaziye kuti pekugumira nepekudi ndokutangira. Ndakati timboneswa kuti muzi kuti tinowirira. Aya, imi hamuna problem. Imi hamuna problem continue kuita sei. Kuwirira. Saka apa mutongo wangu wakapiwa wangu wakanzi abadari by Mswani right tata abita Noah ndiye Noah ndiye right Noah mombe yakazuripi ucharipa ine ndava kupa mombe yakufana nga yaripa uripa mombe kana tumba $250 sunga ine next case.